Waita sei? Muda zeko nguru. Awa bozi. Ona kakupi kwa? Nanga papawa hapa. Ngani majira transport here. Ngaba lokumisa discipline. Pau. Ndo kwandiri kuenda awa po. Wachala kipinda tibai. Awa manibatsira mukuru. Awa bozi. Manibatsira. Amuite. Awa. Amuite. Wangu. You. Noma karamnira kumba kwenye wa. Awa, paposheka mkuru, sorry mkuru. Hapana waje kubatsirwa futa mubatsirike ke. Paposheka mkuru, sorry. Unenge utorewa kutwisise unenge nduranda. Ndatambudzika nekumisa. Saka tiri kumira kazinomira sei zvakuita. Ndatambudzika mkuru. But anyways, bo, uri sei upenyu? Upenyu kuri right, murikugona sei? Zuva nhasi riripo. Ngoti wanga uri pacho shamwari pari dangerous. Adzimire because pari dangerous zvisingaite vanhu vanogara vachibatwa ipapa nepapa. Vanogara vachibatwa nepapa. Saka madriver ese anofunga kuti pamwe akasvika ipapa anogona kuita sei toitwa uruwe. Saka unototi ukatoona mwana wekumusha tozvika nditoita sei nditobatsira otherwise unotozonzwa zvazvino mangwana. Manje zita ndiwe aniko? Kiribet. Po zvekuti kiribeti Chokupedzira. Aiwa ndizvozvo. Apo wakamira panga pari dangerous apo. Saka ndatoona ndikati ndikasabatsira mwana wekumusha ka hazvifambi zvakanaka. Unogona kuzonzwa mangwana yato history. Saka mota itosvika iri mukuru. Inda Fambira iri kuita awa. Koyaita sei mota? Ndoni kutosvika. Yakaita une gesho kudaio so. Inonzi chiko mota yenyu mukuru dzarayo. Ukwira 40. Ndona kutadza kusvika mukuru boy pandakapedzisira kuita zvibendi zvayo pama zvokuti papa zinomira zvakanaka. Ukwira Benz? Ndakatombomanya nebenzi zokurevesa but unoona kuti apa tokona kusasvika zvachose. Tokona kusasvika. Inopinda mu8 here mota yenyu. Dzvanya tikuona inenge isingatosviki. Shamwari? Inenge isingatosviki mu8. Ukutaura kuti chiko kana chiti mota inopinda mu8 yo? Isviki mu8 because mafambiro ayo. Ndozvatotaura kuti munhu mutema habatsiriki. Ndizwa kushora nanga nemota yangu. 80-20 speed yemota yangu nebasa chakuda ndilift here. Speed inofana kuti uikweka mukuru. Aiwa mubatsiriki ubatsiriki. Buruka iwawa. Ubatsiriki. Ubatsiriki. Ingatomira mota yacho. Yangu aiwa buruka. Unosvika nemota yani. Buruka inopinda mubenzi nedzinosvika ku180. Pinda mubenzi nedzinosvika. Hapana. Ubatsirike. Watanga pekutanga ukanotsika padashboard rangu ndikakusiya ndikakunzwira tsitsi. Ezvinezvo wakutaura kuti 80-120 chicho. Aiwa. Yako iri kupora. Aiwa. Atidaro. 80-120. Kutaure ko munhu abatsirwa ko. Aiwa but sara ndandoriziva kai 4G hande mukuru. Aiwa. Hapana kwatiri kuenda. Hatichatoenda buruka. Aiwa ufana kutotaura zvichiri zvakanaka izvi because ndikaburuka ine ndakuita zvokuburisa kutsika huro man. Aiwa ubatsirike. Aiwa buruka. Sorry mukuru ngapa marora amwe padombe. Aiwa but zvimwe zvaunotaura zviite ka ungati wabatsirwa kutanga kushora mota yangu. Wakungu wangu taura mukuru kuti usazvidzokorodze pinda tiendo. Wakutoti nonodza manje. Wakutoti nonodza pinda tiendo. Aiwa. Atiri zvinhu zvakadaro tosvika manje so aiwa usi uno zvakanaka pamunhu anenge achibatsirwa usi uno zvakanaka dzawara kusvika ndingoroma nyaya yakadzongoti wanofamba tione kusvika ndagara tazviziva po wataura kuti unonzi kiribeti unozati hapana kwatinomboita basa rumbapereka mukuru wana kiribeti ndozvadaro chinyarara uraiti chinyarara kuzapa kuwaramba uchitaura kuti kupiwa mukana iwo chinyarara ngatitikayo mukuru udayo so oire iyo chari kutaura chigayo chiyapo mota yacho kamukuru iri kutuka kusvika musikubabata unoziva ndokutumirisa herewo ndikukuudza kandoirowa kusvika ku120 kwangu uchitaura ndikutumirisa apo aiwa ubatsirike aiwa ubatsirike ndatozviona aiwa wakuta kunyarwa aiwa mira aiwa apa tisina sore pau yekuti sei hapana pau ndopau yako inoi ndopau yako hapana mwangu wachaenda hapana wandichaenda buruka chabuda here mburuka aiwa iripo chakwanise kubuda kaisa vanhu vangaita agreement imotseo papawa madhonda kia
Hey, ndakiya madho. aiwa dzadaro. Papauta. Uri munhu akamubatsira munhu azi. Yakareba kai. Yakareba distance. Kule. Kule. Zviri sei? Handiri right muzukuru wenyu awa, handiri right. Kungoti padziri redu ratakatsaura riya. Padziri redu ratakatsaura riya riya. Ndinaye ndaona mukomana nemusoro wamaitaura chaiwo chaiwo. Mukuru. Musoro.